anateza mwana wakadira list pamusoro changamira inini Jones Roy ndini mwana wamai amai ava ndini mwana mukomana mukuru amai ava vangu vari mudzimai wababa vangu vechipiri timai makadira list yeroora list ndakatongotumira saka ndaida kukutsanangurira dare mafambiro azvakaita kuti zvosvika kudare saka inini kwakauya kwandinogara ndofunga takakurira kwakasiyana inini nhanzva dzangu saka takura kudaro hanzva dzangu dzimwe 2 dzakazouya mazuva afa mugogo wangu ndokubva ndataura navo ndikati komwari zvikanzi mumwe akasara ndikati ane murume here zvikanzi akumba kwake nemurume ndobva ndati alright it's okay imimi ndakuchikupai tsamba yekunopa murume wake munomupa tsamba iyi motaura kuti zvinhu ndozvaataura natezvazvi izvi that was 2019 and saka zvadaro vasikana vainobva vaenda ndobva vanomupa ngirini tsamba iyi ndobva apa murume wake ndakamufona zvikanzi ndakamupa tagaragara ndobva ndazofona futi kufunga kwangu wapera zvegore ndikati ina hapana chandiri kuona chiri action dziri kuitika saka bhozimai vanenge vachida zvavo ndikati saka zviri kunzi kudii hanzvadzi yangu ikanditaurira kuti zvondikwataurwa rafu kunoke kuti zvondi maonoti akuita mari saka aa kudhimanda zvinhu ndikati inini munhu ari kutaura kuti zvoni ndakudhimanda zvinhu zvangu ndaunoti akuita mari ndinomuziva here handina kumbobvira ndaita ndamuona ndakangotumira tsamba ende handimuzive kusvikira tasvika kudare rinori handina kubvira ndambosangana naye kana kutuma nhume chaiyo bhozi ndaitarisira kuti achatuma dombo kana munhu saka ndopa ndakazoti mazuva apfuura mama ndataura navo ndikati mama okay ini kwezvinozvi ndakabatikana saka ndikukumbirawo kuti muendewo kwamambo munosvitsa nyaya iyi kwamambo and then I'll create time yekuti zvindiitese ndiwepo saka list ndandakatomupa ende nditori nerimwe randakatinomunyaya wenyu adatitinozwa zvake aridai kungokuisa list toudza ngwasha uriona ndomba mazvaibva zvatopera shamari list rako rauya amati mukadzi munaye padiwa mbonano mbonano $80 ramuromo $10 kana unayo unogona kubva watoita chibvisa nayo ngosi ndiro $5 apa okay atekenyandevu $10 kusambo $1,500 mombe 5 kana iri cash 1,000 which means mombe 1,200 mune vana vangati 3 okay zvinokumbirwa kuti mari inosvika 200 kurega hai alright kaina takudhira neyo iri wainzwa kalistiri vachakopo bhoripuwa totarisira kuti musi wa 30 kuuya kuzoita sei kuzobvisa zvinhu zvataurwa izvo panext dare kana before dare kana wangoiwana before dare unogona kungouya kana kuti wakapaiva vavo ivo vanouya vachitiudza kuti vatipa mari yakasitechinyanya kuti mochiva
muchiuya kuno kuti vati zvibva zvaningirike kozi mukwasha pedze kuroora asi vati oneko kuti miramira ona miramira vanogara mbindura handiti anga achifona nde kana munhu anga achifona ndiongosha ongoibau one brazimo pamusoro yechengamene ini ndanichikumbira kuti mukwasha nekuita kwakaita kuti ndizosimuka kubva kubhozi nyaya dzakafanana dzakadaidzi kuchivanhu chedu chaiche hadzifaniri kunge dzichisvika kuti munhu anosvika pakupinda mudare kureva kuti angachizvidza handii imi manyora zvinhu zvamunoda izvi zvamunotaura izvi zvese izvi zvaakwatiri isisu kana manyora zvamunoda zvokuzvidza nezvei zvese izvi zvamai matotaura musati maisapa saka maisa zvinhu zvenyu imi mochimira kuti zviri kuuya here cheningirite zvazvo mukwasha ninge asingazvidza asi kanenge asina mari kana asina mari purazi hamufanira kubva mazonyanya kunimurima asi apa manje kana yatokunokudari manje isitamumanikidze zvamaifanira kutaurirana muirirana zvasiyana nekunokumanje noti isisi kunokutezi ndiko zvamanyora apa ndozvada kutasira kuti zvese zvaafanira kubviswa ndozvatinenge takuita kuno madiama kusvika kuti kutaurwa kudaro kuzoona munhu akwira dare pane mashoko anenge achiita seanenge achitaura ndofunga vakati mafoji mwana wangu vakaita mari handiti vakatenga chikochikasi ndikatoona kumashure vese kuti vanhu vanenge vachishumika vane mhuri vaitawo mari ndatumirawo shoko namai vava vakapindisa munhu kuti maona kuti mwana wangu aita mari asina kuti makudhimazani makudhimasa vakupfumairi havakubaba tondivadiko ana ndinwa kuda homa vakarima vese fojo vakarima vese fojo aiwa ndizvozvo akatenga ndikotikari ndiye vangotengawo sefemili yavo kuti vanhukumba kwavo handino kuzvinzwa atezva romunhu tangamiro zvikuzivo kwangu kana wagara nemwana womunhu unobvisa umbichana zviye zvouzoti mwana womunhu vamwe ane zvaaitika vanhu maakumhanya kuenda kumapurisa ndikwamambo kunenge tisingade izvizvi matombowana seizvizvi munobvisa umbichana tangamiro zvikunzwika votibvumbira kupindura ipapo garai zvakanaka ende dare rekunoiri akasiyana neremasabu enyu ane muruti isinoita zvatinenge dayakandabvumbuka ndizvozvava taurai tinzi mandimwabvura taurai tinzi panga ndichikumbirawo kubvunza ndokudai kuti tezvara kana achida mari yake kumukwasha anokwira dare here kana kuti anotuma kuti ndondinzvira kukwasha kuda mari yake hava vakatogona vakutopira ayo kuti dai pamakaona matumirwa dongo maya musingade izvizvi makamamhanya kunobvisa mari tozo mamuri tezerano ndi pane chavana vatatu taane mwana wani zvimwe kana kuti ari nhungu chete zvino vana vatatu kodzero wakuchaita kuti ava varikuzokira dare inhau yekuti mukwasha anenge ane mumwe mukadzi kuti pamusoro changemudai ane mumwe mukadzi kuti inini izvozvo handizvizivi ini ndauya ndine nyaya yangu yanga yane makore isina kupindura ndo yakaita kuti ndikwire kudare wozina ndigare kuno kupindura mogara kuti indogara kuchomeni alright ndanotenda zvatanoatezvira kutaura auda roora yavo
ava ungaitadzira rorova kuti inouya alini chete atifunge palimwe nyaya Aiwa, ndizvo. Aiwa, vakutotarisira zvapa mambo kutsova 30 iyo tida kuona kuti nematsvanga chimwe chinhu. chete Yeah. Oya, munyaya ndeya aiwa, ndizvo, aiwa. izvakuda mari yake Musowa 30. Masiko angu yavakasimuka. Paemurimo. pamusoro wedare ndaikumbira kuti kana ndimasere ndasere rwakaita ndombi Masinaimenju. kana madzokakumba kuwirirana Ndakamupa azouya tichikomutiki. tisazopopotedzana kana kuitirana vatimikira kuwirirana nokuti vana vari vese ndozvatikumbira imi muraiti amusuziva kuda kuudza angorora angu handitaudzi iwo asera handitaudzi ndakataudza anondiraiti ine nagodo nawo inga nogodo nei finish anogoda kuda mari yavo nokuti mimi ndimasalomba ngungai Asi hamuna hendichitema navo kwenyu. Baba hapana nyaya mufarire muroora iyi. Angu yavakasimuka. Ndachikumbira hangu kupindura mashoko yatavabana kusataudzana kwacho pane zvatakambotaudzana Nemi. kusataudzana kwatinoita se kwatiita isiri nyaya yepfuma kana kuti nyaya iyi Yairi nyaya. hai nyaya dzingodisana Asi venga vabuda imi. hai nyaya dzandekambotadzawo kuita Munogara pamwe kumwe chete navo. ini nayo tukamuchii Mune Brazil. Imi mune Brazil. aiwa takasiyiwawo Makasiyiwa navarumimo. vanonzwanini Mese naivavo. Nearumavo. baba ka Muri pamasawi. eh Nemakatwari japana nezvi. ndokwati Ende ndinotoona pane nzvimbo yekurima mutadza kurima muchinyingirika pane ibva rakanaka kudaro. azvinenda manje nzvimbo ndeyevalitsi Hapasi kurima. vanoramba kuti minda inongogara yakadaro asi kuti vatipewa kuti kurimba tinotokuda Ya, saka ndiri kukumbirira kuti kana mawana ateza neutaro nemwana wenyingodi mowana mumbobhadhara kubichana mwana wemunhu angogara naye mukuchengeta chete. Musaine anenge amudare. Kamwari kana iwe wagarawo unoenda unosenza tozvati paya papa panowanika zvakawanda unhu wanzepaucherwa goridhe kuti mauchisera goridhe kuti Musowa 30 mwana nepayment pasi. Baba